Ye, zviri kufaya, ye, zviri kufaya. Chii chacho? Chii chacho chiri kufaya? Hapana chiri kumbofaya, zvakadhakwa zvese izvozvo. Vamwe vari kufamba nemota, vamwe vese vari kungofamba nemabhazi. Zviri kufaya chii chacho? O, oh, mashizha ese ayo muri kuaonai. Iwe, kana zvichikufara, ngazvikufaire. Kana uri ukokoko, ndezvako. Zvokuti zviri kufaya, zviri kufaya chii chacho? Chimusoromukira kubasa. Kana zvichikufaira, gara kumba. Ndati gara kumba kana zviwo zvichingokufaira. Mukaona izvozvo, vana hwezhasi takufumira kumabasa, handiti kutsvaga mari. Zviri kufaya chii chachona ipapo? Hapana. Oh, mashizha esai hazvisi kufaya. Mashizha ese waya futi anotodawo mvurawo futi. Iwe kuti one zuva, he, chemhara mushana, chemhara mushana. Chii chacho? Hapana chiri kufaya, hapana. Musavharwa navanhu muchinzi hanzi zviri kufaya, zviri kushava. Shiti dzavanhu, kunyeberana, kusoronyeberana kuti kwanzi ye zviri kufaya, zviri kufaya. Murume mukuru achimukira kubasa, mudhara ane 40 inini, e zviri kufaya. O oh, kurevegwa nhema nevanhu, kunhumbu dzega dzega dziri ngotaura zvadzinodawo. Ndo zvisiri kufaya ya, ndo zvisiri kufaya. Ukaenda kuchechi kwacho, pasita vanoda chegumi, wonzi futi mari yemuripo, hanzi wavingei kuchechi. Zviri kufaya chii papapa? Aiwa, hapanapa. Kokudenga ndokuri kufaya manje. Kana apa hapana uda anoda kufa futi. Saka zviri kufaya chii chacho? Hapana, hapana kana chiri kutombofaya apa. Ndezvekunyeberana nokureverana nhema dzega. He, vamwe vanobayiwa nemapanga kuSiria, kune hondo kwese. Mapoliticians achona ese e Tsvangirai anoti hanzi edzokai kumusha. Kudzoka kumusha futi? Eka musha weduzi ko handiti ndokusina mabasa? Handiti munhu wega anoda kuzviraramira? Saka zviri kufaya izvo zvokumukira kubasa? Hapana chiri kumbofaya, hapana. Musarevegwa nevanhu. Ukapinda muchitoro uchida shangu, kwai, ah, e tanga wabhadhara ugotora shangu. Shangu dzachona ngadzidhure futi. Hapana chiri kumbofaya apa. Musarevegwa nhema imi. Haiwawo, zvituta zvavanhu. E zviri kufaya chii? Hapana.